Right, ladies and gentlemen, ndadzoka zvekare pano paita nyaya kuBedbridge kuri kunzi kwabatwa GD6 yakatakurwa netrailer yemabhazi. Zvinhu izvozvo zviri kuvhundutsa vanhu vari kutaura zvakasiyana siyana, but chaita kuti ndiuye nenyaya iyi munozviziva kuti inini kana vachinge vasina kudairira handina nguva yekutarisa dzimwe nyaya dzakawanda wanda, but ndauya pano because vanhu veZANU-PF vazotanga kuidairira nyaya yacho iyoyo vachitanga kublema maZimbabweans who are doing this, vachiti ndosaka mabus operators airesista Zimra searches paBoader. Hatidzoro tsvimbo nekuti ma-economic sabotagers abata kumeso, bhazi rabatwa rakubuda muBoader with a stolen vehicle mungoro, vapedza zvavo kutaura. But zvinhu zvacho zviri kuratidza kusameka sense. Honestly speaking, isusu semaZimbabweans tinonyatsoziva zvinhu zvinenge zvichiitika kuti mota yacho iyoyo yakaita seGD6, mota malatest unoona ichinzi 50,000 in a country like South Africa. Hande kuZimbabwe mota inoya kutonzi 100,000. Oshaya kuti zviri kunyatsofamba sei? Mota dziri kutengeswa neprice iri reasonable muSouth Africa yotengeswa neprice iri pamusoro kuZimbabwe. Chii chinenge chinyatsoitika? So vanhu vanongodecide kutanga kuita business zvekuti mota yazobiwa isusu hatisi kuzvinzwisisa because hapanyatsorina proof kana kuti panyatsobuda pachinzi mota yabiwa, but mota yaoneka iri mutrailer. That's it. Ende chinjiripo hapana pokuti hatidzore tsvimbo nekuti chinchi bosi pane pada kuzikanwa kuti yazopinda ziyazopfura sei paBoader pacho. Haisi mhosva yevanhu vanoningirika nayo. Imhosva iyoyo inotoratidza zviri kutowedzera kutofumura hurumende yavo stereki. Kuti yagara haisi kutotarisa zvinhu izvozvo zvichiitika, yauda kunyebera kuti ma-economics hapana economy inonzi yasabotagwa papi nevanhu ivava. Vana kutsvaka kurarama. Vanhu vanenge vachida kutoziva kuti tiri kuda kuti tiningirire, ende chakakonzera kuti zvidzodaro chii? Tanga tifanira kunge tine vanhu vacho vanogadzira mota idzodzo dzacho dzofanira kunge dzichigadzirwa munyika, kuti tine maplant kuti munyika medu dzinogadzirwawo. Ndosaka pangadai pasina kana maproblems ekuti vanhu vanoenda vachindorohwa mari dzakawanda vachinotsvaga zvakawanda wanda izvozvo. Munhu aingoziva kuti mota dzirimo munyika mangu dziri kutogadzirwa ndakutotengera imomo. But iko zvinezvi situation yacho yakatooma, hakusi kutombogadzirwa mota, ende ivo vanotone mari yekuafoda kupinza mota mazihombe vachifamba nawo. Mazimba mese mazhinji munomondoona vanhu vakawanda, a lot of people vanonyanya kufamba tumachampu toto kana muchitoziva. Mwana yetu kuti hayi pandozodzokera kuZimbabwe ndichazongoenda ndikachampu kangu tunotoita iko. Nekusazivawo kuti Boader rine zvarakagadzirawo, as long as usina permit hausi returning resident panenge pachitopisa. Unodzokera nayo sei? Hakudzokereki. Unoenda nayo uchinoti uruda kuenda kunodii, because mota yako inonzi yakadarika 10 years. Watenga mota uda kupinda nayo but mota yako imagine tisikuda mota dzadarika 10 years pana paBoader. Unoi-afforda nei? Iwoyo uko unongo chitofamba nayo inenge chitonzi yane 22 years. Ndo patiri kuita problem. So muri yeZimbabwe nhasi ndangoti ndingopfura nepanapa ndichingokuzivisa nyaya yepo. Unoziva kuti inini zvatondibata ka vanhu vakutanga toda kunongedzerana ipapo. Because kune vanhu vanongotaura zvimwe zvinhu nezvinhu zvavasinganyatsonzwisisa chii chinenge chichiitika. Saka ndosaka ndauya panapa. Ende ndosaka muchizoona papa ndichizoti tanga nekulike this video kuti vaboy kane, because zvimwe zvacho zvavanoita haiwa unotozvishaya. So dakusiyai muchiteerera this audio. Pane mumwe munhu ari kutaurawo something about the current situation that is happening in Zimbabwe. Please teereresai zvenyu makadzikama, kana mune zvenyu zvekutaura. This is my number. Munongosenda maaudios papa. Ndesina plan. Tinoda kutaurana pamberi paMwari. Kana ine plan ngaibuild nyika. Nyika yakatafanika sehembe yadambuka. Zimbabwe yakata sehembe yadambuka. Indai paBotswana. Zimbabwe has the culture house, dzouswa dziya. The teaching dziya. Dzina magetsi. Indai South Africa. Pa Eastern Cape. Nepa Durban up. Pane dzimba dzeuswa dzina magetsi mukati. Netepu yemvura kumarural area. But muHarare mune borehole. George Charamba wakataurwa nyaya yemagetsi kanitenga solar. But he answered that question. It's not for the Minister of Electricity in Zimbabwe. But because he involved everywhere, it's a bias of ZANU-PF. George Charamba. Nick Mangwana, pa ari ku America.
chikafu chaicho chaicho, imba, nhumbi dzaanopfeka, hembe yaanofamba nayo, insurance, funeral parlor, ndezvezanu-PF. Patinowanika munhu achidefenda uromwe hwezanu-PF. Tadzokorora futi ndakambozvitaura pane rimwe audio. You defending the integrity of corruption of ZANU-PF. George Charamba and Nicky Mangwana and Farai Marapila and Chris Muchangwa and Patrick Shinamasa. They are defending integrity of ZANU-PF for the corruption, not integrity of ZANU-PF, the legacy of ZANU-PF for the right thing. He's defending the legacy of ZANU-PF for the corruption. Legacy of corruption of ZANU-PF. Yes. Yes. If they say I'm lying, they say I'm lying. George Charamba imba yari kugara izvozvo nezanu-PF. Chikafu chaanodya ma-NGO muZimbabwe chinobva muSouth Africa. Hatinoti from Zimbabwe. Nicky Mangwana, NGO food in America. American NGO food. Hatengi chikafu. Anongopiwa salary yake yakakwana. Nehembe zvakakwana. Nemota petrocard. Mai mari yavarombo iyoyo. Mari yafanodero yakachengeta. How many people there? The ZANU-PF people in America. They are working under ZANU-PF.